Ndiri musikana ane 22 years. I've been staying with my boyfriend for like 2 years now. All was okay till ndabata mimba last year. Vamu boyfriend changed. He no longer sleeps home. Every weekend anenge asipo. Anodzoka Monday morning kana akuenda kubasa. Okay, fine. I accepted that. Ko ndaidii since I was pregnant? I tried to tell my sister. She said, "Imimba, you will come around. Don't stress." Fine paye. I'm 9 months pregnant. Munhu one day kwakuya nemusikana wake muxhosa muone room. I didn't ask him sezvo I don't like talking too much. Vakauya nechikafu chavo from stairs. They ate. The girl changed, akapfeka hembe dzemukomana. He was like, "Wow, it suits you." Akamurova magaro. I was quiet hangu. Time to sleep, akanditi, "Ucharara hako kumakumbo uko pabed 1 ipapo." Zvakandiremera. Ndakatora magumbeze ndikawaridza pasi hangu ndikarara. The girl stayed weekend yese and then Monday mukomana akamuka akaenda kubasa and left her. And then he sent me a text kuma 11 saying, "Musalala wangu doesn't know where to find taxis, so muperekedze." Ndakaita saizvozvo hangu. Ndakanomukwidzawo taxi. After some weeks I gave birth. He came kuzonditora kuclinic zvakanaka. Taakumba akanditi, "Now chikafu chako unoita plan. Mwana wangu haasisiri mudumbu." He bought formula for the baby and some stuffs zvemwana chete, no food because iye he doesn't cook, anodya matakeaways. I didn't tell my sister situation iyi. Ndaidya hangu kuna neighbor muxhosa, ndo vandaiudza situation chete. The girl didn't stop coming kumba on weekends, ndichirara hangu pasi nemwana. The baby turned 3 months and he said to me, "Mwana akura, now you can go." I don't even know where to go. I don't work and sisi vanogara nemurume muone room vakaendesa vana kuZimbabwe last month, so handina kana pekutangira. So he said he doesn't wanna find me nhasi when adzoka kubasa because musikana wake is moving in. So please, I'm asking for help, advices. Ndoramba ndakagara here o ndobuda hangu manje? Ndichaendepi vedare veduwee? Handishande, ndibatsireiwo nebasa. Ndapererwa veduwee, wesi nemwana. Hei, zvakaoma. Please ndibatsireiwo, hama dzangu.